mhuri yeZimbabwe tiri kuchingamidzai nhasi tadzoka tiri uno mumusha unonzi Kanyamunga. Tiri panofamba pane mukomana anenge ari kunzi ari kubuda nyuchi. Mababa makasimbere tinofara. Mungatitsanangurirawo kuti mukomana uyu chii chenyu? Mwana wangu. Tikuona ari kubuda nyuchi. Zvakafamba sei kana zviri kufamba sei? Mwana uyu akasingazwisise. Aida kuroora musikana wake. Pane nesabhuku, pane bhuku saka musikana uyu ikoko. Vabereki vacho vanoshandisa zvikwambo. Kuti mwana wacho tatora dambudziko mumusha. Saka atizokirana nemwana iye kuti aroore mwana wedu. Saka so mwana uyu haasi kunzwisisa. Takutokonana naye mumusha. Ingati zvinezvi ndinoisira kuti imbotaurai namai vacho munzi womashoko chapupu kuti zvichikwadi. Akatonetsana akatokonana namai akashaudha amai akakonana akatuka amai. Saka regai munzi amai vachitaura. Amai makasimbera? Tiripo makadiwo mwana. Tiripo. Amai ndimi mune mukomana uyu ari kufamba kana ari kubuda nyuchi. Zvakafamba sei? Akapikisana nezvataida inini nababa sekutaura kwaita baba. Anda kutiparira kuti uisira ngozi mumusha kuti anoroora kwangu vanhu vane zvikwambo. Ndevapi vano? Vari pamhiri apo. Alright. Saka pane mwana musikana wanga achiwirirana naye. Saka isi tikati mwanangu siyana nemhuri iyi. Tikabatana nemhuri tozoita dambudziko mukati mouno musha. Saka iye mukunge ndichimutsiura aipikisana neni. Zvinova ndo zvakandirwadza kusvika ndafungawo kutawo zvandakaita. Saka zvenyu chizva sorry amai toda kudzimutaure mushomano shoma. Mati makasvika pakuita zvamakaita? Zvii zvamakaita imi? Ndakatsvagawo vanondibatsirawo kuti avone dambudziko pamusoro pekupikisana neni. Ndakamutakura mwedzi mupfumbamwe mudumbu mangu. Akandinongedza nechigumbu. Zvinorwadza. Saka manje kubatsira kwamuri kuti kubatsira here kana kuti vakakubatsira sei? Mukuti chii? Bosi tikuona mwana ari kubuda nyuchi. Makabatsirwa chirudzi ende nani? Vakazondibatsira ndovamuri kuda kuti muzive. Ndibaba Mutongi. Sorry, mati makabatsirwa nani? Nababa Mutongi ndovandakanotsvaka. Vakakubatsira mabatsiro yaya ekuti mwana akubude nyuchi? Pakashaya here dzimwe nzira dzokuti mubatsiro dziri idzodzo? Ane nharo. Saka ndakuona nemazivo amonetsaona baba Mutongi. Saka baba makasimbere? Munonzi baba ani? Baba Mikaeli Baba Mikaeli Bayendibai. Muri kuita nezveima panapa mamuchiita sei? Ndinoita ndinotsanangura ndichida iso. Vabereka vamaona vatsanangura zviri mwana. Vakauya nemuranda wamukuona uyo ari kubuda nyuchi. Vachida kuti abatsirwawo. Ini ndimuprofita mukuru dunhu rese muno. Kuno kwamwana asingandizivi. Saka vauyawo vachida kuti vabatsire dambudziko. Kuti nyuchi dzisabve mukati mavaro. Saka hadzichabva. Ndakambotiraya kuzama kuda kuguruki but zvakaramba. Saka muri kuisa madzoba makundikana? Munhu waMwari anenge akuratidza kuti anenge achikundikana nekuti ndambozama nekuzama nepandinogona kuenda mumakomo 24 days tiinavo tinorara navo mumakomo. But hapana zviri kubvuma kuti hembe vapfeka hembe havasikwanisa kupfeka nekuti dziri kubudira mukati mehembe dzimwe dzichiva kunze kwehembe. Saka kwaratokubvisa hembe vakutogara vakadaro. Nomboipa uri mukomana wakasimbere? Taura chii chikuitika? Kuchiita sokubva pandiri. Zikubva papi chaipo chaipo? Ndangotanga kudzona dzakazara mumaoko. Apo manje pandoti ndirare dzongoramba dziri pachifuwa kana ndakurara. Baba, amunzwewo here tsitsi nemukomana ari kuratidza kuti atamburwa? Kunzwa tsitsi, ndinganzwa tsitsi but so semunhu ndakarangana nemudzimai kuti titsvage mwana uyo adzidze chikoro chekuti kuteerera mubereki kunokosha. Tsitsi inini handina, mwoyo wangu wakasimba zvisingaiti, idombo chairo mwoyo wangu. Saka muri kuda kuti zvipere kana musachipere poitwa sei? Nhai baba naamai. Amai, mwana uyu muchamusunungura zvadini kana kuti nani zvoita sei? Kana kakwanisa kubatanidza ng'ombe 30. Ng'ombe dzingani? 30. Mukomana anodzona kuti kumombe 30?
yako ini ngazi yako paitaura zvaitaura haana kurangarira kuti akabva mudumbu mangu. Saka baba mashoko enyu amukada kuudza kuna vanhu vese vari kuona kana mwana wechidiki ndeyekuti kudini? Ndoda kuudza kuti vanhu vese vari kuona mudzidzise vana vasazosvike padambudziko risarasvika mwana wangu akatadza kunditeerera, nokuti zvinoreva kuti vamwe vabereki vese ndichavaudzawo zano iri kwandikariwana. Alright, kunova ndiko kwa baba Mutonyi. Saka mutoriti zano rakanaka. Rakanaka chaizvo. Ko baba ndine mubvunzo, vanhu mudunhu vari kuti chii munharaunda vachiona mwana wenyu achibuda nyuchi? Vari kuti ari kurwara.